Zita reZanu iri raangozi mumusha mwedu musasarishandisa kuti Zanu Zanu. Zanu haichaitiba ichinjei. Zvemwakaita uko mwechichinje mapati mwechiti Zapu Zapura chi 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 mozoti Zanu ndiyo yedu chaiyo chaiyo. Saka chinjaiwo iri zita irorero musasaise Zanu ba. Isaiwo rimwe zita ramunogona kufoma rasiyana nezita iri rine ngozi iri raane madunhurirwa ezvakashata. Hazvichazi kunaka saka zvese zvinenge zvichingozi zvese zvakashata idoro ratowawa iri ngariraswe. Kulent TV. Atibatike zvechopu chopu. PaKulent TV, paKulent ya tinotenda nemashoko amunotipakurira. Munopakura zvekuti e, vanhu tinobatana ipapo tichipanana mazano tichiziva kuti tiri kubva kupi uye tiri kuenda kupi. Mashoko akanaka. E, pane vamwe vanenge vachipotsawo apo neapo panenge pechiresveka panozodairirawo umwe kuti agadzirise kuti panhu padini pagadzirisike. E, senge pandiri kuona zvangu ndichiuya mukati menzvimbo yeZimbabwe sechimiro chiri mukati meZimbabwe munyika yedu e, nekuremerwa kuri mwatiri nhasi uno kwatishungurudza kudai izvi tiri munzvimbo dzakasiyana siyana nekurwadziwa nekurwadziswa. E, chikuru chimwe chendinotanga kuona ngechekuda izvi e, Pakati kanganisike kubvira vanhu vachibva kuhondo, tingati vachitanga kuenda kuhondo vachienda kurwa, vane nzira dzavaiitirwa nadzo pachikaranga chedu, pachivanhu muZimbabwe, e, nzira dzemasvikiro dzaitungamirira vana veZimbabwe kuti vaende kurwa hondo kuti vakwanise kurwisana nemhandu dzaiteera. Saka nekudaro izvo e, vana vakabudirira nekuti zvaiteedzerwa ende zvaitwa newakuru wavo because vakaenda kurwa hondo vakanga vari vana vakanga vachiri kunzwa wachiri majaha vaikwanisira kumhanya kupinda musango korwisana nemhandu vakatsigirwa vaka nemasvikiro avo vakuru vavo midzimu yavo yenyika ye saka ndechiona sekudaro izvo e, mukufamba kwekuzorwa kwe, kwe vanhu vachizokunda Zimbabwe ichizowa yaindependent kubva pazoiswa musangano weZanu PF zvichiratidza chisungano chimwe chete chakabva kuhondo. Zvadaro izvo zvakafamba nenzira yakamboti nakei zvichiteedzwa chinyakare chechiteedzwa. Asi zvadaro izvo zvakabva zvakuta zvichingoraswa bhijana bhijana zvichiraswa bhichana bhichana kuzosvikira chinyakare hachisi kuchateedzwa. Pakanga pataane huori hwakanga hwataa hwanga hwataa mukati hwakanga papinda hwachenjeri hwasatani hwakanga waripo wari, wari mukati mwezvakanaka zvakanga zvakarongwa neZanu PF kuti Zanu PF imire sewanhu. Asi nekudaro izvo eh, vanhu havana kuzozviona vakaramba vachifukidzwa rima vachiuraya chiKristu netsika chakanga chiri munyika mwedu. Saka chiKristu netsika ichi ndo chaurayiwa ende chaurayiwa kudaro izvo ndopemazoona pasvika nyika nhasi kuti ndopeyaari ipapo nekuti e, takaurayirwa chitendero chedu chetai chaitichengetedza munguva yehondo nezvese tasara taatega izvozvi asi hatisi kuchachengetedza chitendero chetanga tagara tiinacho ende ichocho icho ndo chaakuita kuti zvaakuite kunge ngozi yemumusha inoramba ichingotenderera nekuti imimi maakuita zvinhu zvenyu mega hamusisina matyira hamucharemekedzi masvikiro zvese nechitendero chaiitwa e, chipasi chinyagare chepasi chigare I mean chinofanira kunga chaifanira kunga chichinge chichiitwa e, nhasi uno pane kurwisana kwengozi dziri kuramba dzichikura mumusha. Sezvaakuitika izvezvizvi kuti a baba wasara vaa pachigaro izvezvizvi vaaMnangagwa. Tarirai zvinhu zvezvaakudini, zvezvaakuita. Havachatyi, vari kuramba maoko akasviba, ende havachatodi kuti vamwe vatonge vachiona kuti ukamuudza kuti apa pakasviba, aiwa, watomuudzirei, akutokudambura musoro. Saka ndipo ipo papo panenge pakadini, panenge pakashata, pari kudzorwa. Zvechiuyazve panyaya yataurwa ya yevana veZimbabwe, kuchema kwavari kuita muchidimbu, vanhu vari kuchema nenyaya yekuti toramba here tichingorwadziswa nengozi iri mumusha? Tibvise ngozi iyi, toisa here futi imwe ngozi pamusoro peupenyu hwedu isusu? Ndo nyaya iri kuchemera vanhu. Izwai wamabhunu, nyoka yemabhunu, izwai zviri kutaura vanhu. Vari kuti tiri kuchema, asi zvatiri kuchema kudaro, vanhu tarwadziwa. Saka here totorazve here ngozi kuti irambe iripo pamusoro, kana kuti tobvisa ngozi iyi yese iri muZANU PF? Yataa ngozi yese. Baba vakuru vauya, vazviona, vatitungamirirawo isusu, vamira nemhuri. Vageza vamira nemhuri, ende vakumbirira ruregerero kumhuri kuti a tanga tisingaoni ba, asi tazozviona kuti aiwa, zvaitwa izvi handizvoba izvi, saka tiregerereiwo vana. Saka naizvozvo zvadaro izvo kuti tati tadavira, tanzwa kutaura kwawo kuti varegerera, asi ndiri kuti inini panenge pari kupokana vanhu stereki maningi ningi ndepekuti isai waChiwenga pachinyi pachigaro awe zvemutu awe anotungamirira, kana kuti wambobata ipo papo, ndo panenge pari kuti vana veZimbabwe vari kuti ehe, baba munini kana kuti ndimukoma vanogona kugara, asi ticharambazve techichema nekuti mukoma pakanga pari kuitike zvinhu izvi, kana kuti baba munini panga pari kuitike zvinhu izvi, wari kuzviona. Hamugoni here kuti baba Ageza mutibvisirewo, techitongogeza zvese zviripo, toita moise zvimwe zvinyowani zvinoite kuti zviro zviende kupi, zvino zviende kumberi, pasisina ibai zita reZANU iri yangozi mumusha mwedu, yataa ngozi. Saka zita rengozi iri hatichadi kuramba tichirishandisa ba isusu, kuti ngozi iyoyo irambe indorimo mumusha mwedu. Ngairipwe ngozi iyi. Kana ngozi ikabviswa musoro wayo, tobva taripa nezvakanaka, totora munhu anotya Mwari oiswa pamberi apo, toita tsika dzedu dzatagara techiita, dzakarwira ana sekuru Kagui nana mbuya Nehanda vese vachidini, techiita zvinhu izvozvo zvinova zvinotibidza. Munoona nyika yedu inomire zvakanaka, nekuti tisarase chikaranga chedu uye tisarase chitendero chedu. Handi kuti chiKristu netsika ngachiitwe magariro echanga chidini, echanga chiri. Tisashora chiKristu chedu, nekuti ndo zvimwe zviri kuparadza vanhu. Wapanduka, wakubata mishonga zvakanyanyisa. Nyika yedu yafumuka uye yafumurwa. Pane wakambotaura akati hatisi kuteedzere chiwanhu chedu, zvaiitika kare. Dai zvirizvo zvagara zviri kuitika, munoona kana nendaramo yewanhu inenge iine makore akawanda. Saka ndinoti pane wambotaura, wakambotaurapo, ndakanzwa vari kutaura, vachitaurawo nechiKristu, vachiti chiprofiti chaitaura, asi inini ndiri kungotaurawo sekuziva kwandinoitawo inini munguva yezvekutambudzwa munana 1980, 83, 84. Ndandichiri hangu mwana mudoko, asi zvimwe zvacho ndichiri kuzviziya, ndichiona kuti kana pfuti dzaakutange kurira, paiuye chamupungu mudenga kudai, chaitenderera, chorira kuti kwekwe. Chairira paya, ndokwetaiteedzera chete chitoenda, kwakutongosvika kugara pagomo basi kudai, kungogara, kwakutoone masoja ari kudarika, haatarisi kumberi. Chinenge chakaabatapo chinyi? Midzimu yedu, ndo masvikiro iwawo anotichengetedza iwawo. Saka tisachirase zvinhu izvi. Ndandichiri mudoko, asi ndiri kuzviziva stereki zvimwe zvacho zvaiitika panguva yeudiki hwangu hwendanga ndiinahwo izvi mukati mwehondo idzodzo. Saka ndinongoti baba Ageza, rambai mwakashinga. Nesuwo vana ngatitsinhire sezviri kutaurwa kune vaGeza, tirambe takashinga. VaMunangagwa taikumbirawo chikumbiro teereranaiwo nevamwe wenyu. Hatisi kude kuti mumusha murambe mwechiite bopotoba. Toda kuti muite zviro zvakanaka, hurongwa munhu wese akwanise kudya. Upfumi hwepasi, upfumi hwenyika ngahugowaniwe kubvira kumwana uchabarwa neari kubarwa nemwi vatungamiriri muripo tese techiwana. Ndonyaya iripo iri kuchemera vanhu. Haiziri nyaya yekuti ba humbimbindoga kana kuti inini zvaa zvangu. Aa, misodzi tarwadziwa wana. Tiri kukumbirawo chikumbiro kuti dai waMunangagwa mavha. Zviri kutaura waGeza hazvina kushata. Mwotora waChamisa wombotungamirire basa. Mwomboona kuti zvinenge zvakamira sei. Vana mukoma Geza, vana baba Geza, nyoka remabhunu, muripo mumaadvise zvese zvinenge zvichiitwa munenge muchizviona zvichifambawo nenzira yakanaka. Handifungi kuti pane chinenge chakashata. Nai vana mukoma Chiwenga acho vanenge varipo vachipa advise. Asi zita reZANU iri raangozi mumusha mwedu, musasarishandisa kuti ZANU ZANU. ZANU haichaitiba, ichinjei. Zvemwakaita uko mwechichinje mapati mwechiti ZAPU ZAPU ra chi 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 muzoti ZANU ndio yedu chaiyo chaiyo. Saka chinjaiwo iri zita irorero, musasaise ZANU ba. Isaiwo rimwe zita ramunogona kufoma rasiyana nezita iri rine ngozi iri raane madunhurirwa ezvakashata. Hazvichazi kunaka, saka zvese zvinenge zvichingozi zvese zvakashata. Idoro ratowawa iri, ngariraswe. Paiswe rimwe paiswe imwe hari nyowani inobikirwe rimwe doro rakanaka. Ndoretiri kukumbira ipapo.